sekuziva kwenyu pakanga pane mutambo wakanga uripo kuNash TV handiti wechiridhimu wachavakabika tikaonawo maartist akasiyana siyana akauya akaparticipata chinova chinhu chakadi chakanaka chinofadza chiteerera muzukuru wangu ndisati ndapinda munyaya yezvezere kana wanga usati wasubscribe to this channel I kindly ask you muzukuru kuti please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Thanks very much wazukuru nekuramba muchisapota basa renyu riri kuenda mberi handiti right. Chiteererai vazukuru, teererai mundinzwe mundibatisise. Mazuva akapera handiti mazuva akapera zvakava pachena kuti munhu akawina kuNash TV handiti pacompetition yavakanga vainayo ndi Master handiti Master ari kurira kwese, Master ari kurira kwakawanda. Kune muchindo wepa United States apa ku LA I think ndo ku Los Angeles amene koko chando right. So mfesi uyu anonzi The Fire LA handiti channel yake ari kunakirwa singaite is reacting kune chese chiri kubuditswa naJamaster kubva pane inonzi Hello Mwari akanakirwa and thanks very much kune muchinda for boosting maartist edu emuZimbabwe. Haana kungoita video yereaction kuna Jamaster kune quite a number of our Zimbabwean artists handiti ndo platform yatinoda uye kuti tisvikewo at international level handiti zvisangoperere muZimbabwe chete. So inzwai kavazukuru, inzwai Jamaster takazoona achiverengerwa mari yake handiti vanhu vakamuverengera mari pakanga pana Freeman naMighty vakanga vakabata imwe 500 yekubva kuNash. Freeman akabata imwe 500 vakamukorokotedza. Chandinofarira ndechekuti vakaratidza kuti muri imwe chete. Muri kuona kuti maartist kavazukuru sometimes isusu sevanhu tisu tinovarwisanisa zveshuwa kana tingati tinovarwisanisa here tisu tinoona ungati pane tension pakati pavo but ivo pachavo one family vanhu vemunhu mumwe chete, vana vemunhu mumwe chete vanoradza rudo kune umwe neumwe handiti. So I was so glad Mighty vakabva vatizoni aiyo Jamaster ndichakupa 1000 wapiwa neNash TV ndichakuwedzera imwe $500 murandakadzi akazvitaura pachena akagara akazvitaura kare kuti aiwa Jamaster ndichatomuwedzera imwe mari kwete kundiudza kuti zoni ndoda kutsara mwana mari izvo kana ndoda kutomuwedzera futi imwe mari handiti. So chinova chinhu chakadi chakanaka. So Jamaster kana kuti baba Kate handiti kana kuti baba tichafa handiti akatambidzwa kuti kwake Mighty vakazoendera mberi vachitaura kuti zvoni vakazobvunzwawo mubvunzo wekuti Mighty mimi how far pane munhu here pane aripo here apo zvikanzi in fact let me say vazukuru kana kune vanga vakataimira Mighty I'm sorry to say this but she's taken hatisati tamuziva munhu wachona. Tiri kutarisa kuti nemazuva anoteera mukaramba muchiona mavideos tichamuziva chete handiti havachatiudza Mighty vachataura zvavo kuti ndiani munhu wachona. Tobva takuudzai kuti munhu hapanyanga pana Mighty ndiani pamazuva anoteera handiti vazukuru. Ndo zvatatiuye tikuzivise zviri kuitika mumastreets esocial media handiti kuti zvinhu zviri kufamba sei and imimi motiudzawo kumacomments kuti what do you think nemavideos atinokupai vazukuru. Ndoda kungokuudzai kana muri muindustry uchishanda nevaunoshanda nawo I just want to encourage you vazukuru kuti musamarane kumabasa uku, wiriranai. Even if vanhu vekunze vakaona ungati mimi musiri kuwirirana muri pabasa penyu pakambani ndakutotaura hangu pamusika paunotengesa muzukuru business rako raunoita une vamwe vaunoshandidzana nawo just like isusu maYoutubers handiti vamwe vanhu vanogona kuti aiyo Uncle Saint avanzwanani naningi, Uncle Saint avanzwanani naYouTuber ningi, maybe anenge achiita celeb gossip sezvandiri kuita izvo. Hazviko zvakadaro vazukuru. MaYoutubers tese tinototaura totori nemagroups atototaura tichitowirirana zvinhu zvedu tichitofamba zvakadi zvakanaka. So vazukuru chingopractice rudo muri kumabasa kwenyu kwamunenge muriko. Kwanditi love yakanaka anditi kunyange vanhu vari kunze vakaona seunge musiri kuwirirana nekuda kwekuti sometimes muri macompetition iwo zvaunenge uchiita nauyo mune muchiita semuri kuita makwikwi anditi
but what I encourage you is you have to compliment each other kumabasa uko. Anditi na Uncle Saint ndichiti much love